Tinopona katsande wataura zviri kuitika mumahospital akati izvo mukaenda kuhospital munotoziva kuti aiwa ndo musi wekupedzisira nyorai zvenyu nekuti igenocide chaiyo iri kuitika muzvipatara umu. Ukuwo kungai kuna mai vashaika accident yaitika vari muambulance nekuti yari wapothole ichibva yangobuda vhiri ndokubva vangofira ipapo ivo nemwana anga ari mudumbu. Nekuti kungai kwashaikwa tsono dzekuti theater indirire mberi guys, hanzi vanoitwa operation kubulawai, road dzacho dzakafa. Imikan, welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So tinopona at EM. Listen, something is got to give. I dare say it's like some kind of genocide. Zviri kuitika government hospital edu. Yes, I've said it. Please don't come at me with threats and scares, blah blah blah. My inbox kwangu handizi kunyepa wedwe. Our family members and colleagues and even our foes are dying without a second blink. Guys, kana usina mari kuzvitengera mishonga government hospital, even down to the actual needle for the injection at some hospitals, 9 out of 10 unofa because washaya rubatsiro, not because mwari aita kuda kwake. Hamuna mishonga, hamuna mibhedha. The hospital staff gives different or inadequate information or diagnosis about a patient. Panotoita confusion pachavo because vanenge vangori tuzu, also not knowing how to tell a desperate patient. We know what needs to be done, but sorry, we can't help. We don't have what we need to save you. Basically, people are being discharged kuti vazvionere. No man. Hi, izvazviskuita. A couple of days we buried baby Ropa coming from Kugomo after what I call sheer negligence from my doctor, nema nurse, nema confusion away. No medicine ku hospital kwacho. Then kwa mtoko kune mwana lower 6 student akashaika ku hospital because akata asthma attack and chipatara chese did not have oxygen nebulizer. What kana even ka asthma pump kaika unotenga in any pharmacy to help people with asthma to breathe. Guys, people hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna anything, nothing to save a 16-year-old. Zero, dang, nada, paribe, nothing. Kurega mwana achifa. Ukuo, my newspaper noted, don't worry, 6 months supplies of ARVs in the country availed. 2 months later, what tasarani 2 months supply available, meaning 6 months supply here, saiva nema. Then, to top it off, my clinic hobo are saying, hapana mapirits acho. Anyway, anyway, I'm so angry. No accountability for this national disaster is eating me worse than the cancer that was eating me. Oh yeah, forgive me. Inda ya murwere cancer survivor. So handisi kutaura nyaya dzandiri kungofungidzira. Izvi zvandiri kutaura izvi irreality. Kana usina bag in Zimbabwe and you get ill to require medical hospital attention, you better just choose your coffin now. Wega zvako because guys mamero chaiwo ndazvitaura. Right, off to bury my candies from Mabvuku, who passed after yesterday's visiting hour. Vakamirira ropa ku government hospital, hakuna ropa racho. That would have saved her. She was anemic, vaitofamba vachirwara. She didn't know. Ndapedza hangu esiwe maZimbabwean esiwe ngatingoramba chiti zvakaoma tochema totarisa kuside and life goes on because sure kugori doctor here no saka tozodi yedu regaiti zvisiye ipapo. So guys, this is a very sad. Ndiyo chaiyo situation iri kuitika kuZimbabwe. Ukarwara kana usina mari chaizvo aiwa unogona kutofa. Pane chipatara chinonzi Arondel. Unoudza kuti atokurapai mahara munhu wese uyai takataurwa nana Tagwire almost maservice avo SDA vanenge vachiti mungarwara muye kuArondel consultation fee mahara asi mishonga yacho iri exorbitant still. Saka tinongodzoka pataiva kana usina mari guys uri kutofa. Manetizens auya nenyaya dzavo umwe neumwe achitaurawo hama dzavo dzakangotekereswa kugomo ikoko nemama hospitals akatekeshera munyika yeZimbabwe. Munin'ina wangu aive kugomo nemwana tuma oxygen 2 vainzi zvitengerei mega
uye woisa mwana wako wega zvinhu zvacho soka hameno Mwari. Umwe akati isusu takafamba Harare yose tichitsvaga tsono yekuti amai vasonwe vapedza kuita mwana vakanga vakangoshama vachipindwa nemhepo kukanzi zvaizvezvi isusu tsono hatina. Takazoiwana after 2 hours kune imwe famasi tatoita zvokutonyora ndokuzoti vasonwe. Vakazogara nguva yakareba vachitambura nemudumbu wainge uzere mhepo. Vamwe vari kuti yes, mabloggers ngatiregei kungotaura zvima story zvisina basa. I actually agree with you. If you speak up zvinoenda kure and we find help. It's a gift rekuti mune mafollowers akawanda and you can be a voice, and who knows if mese mukatinge muchingotaura nyaya 1 you might bring change. Zvino munotya, but you can attack individuals who are trying their best to live muchisiya to address the root cause of our problem as a nation. Dai zvangoitawo zvakanaka tabvisa fiye tinokunda. So guys, varakashiwo vanyorera katsande vakati isusu hatisi kuziva kuti muri kuenda kuzvipatara zvipi. Isusu kwatinoenda aiwa mishonga iriko. Tafunga kuti titorewe katsande unotiratidza kwauri kutaura kuti hakuna mishonga. So zvabva kuZANU-PF youth supporters vati zvonaiwe katsande, do you want to venture into politics? Kana uri free Tino, ndibate mangwana, we will visit 3 hospitals toona kuti hakuna mishonga here. We will interview random patients, maybe 10 people pachipatara chega. Tikaona kusina mishonga zveshuwa, we will approach the ministry yopagadzirisa. I'm saying this because I've been hospitalized recently. Ndakabatsirwa handina kana senti randakabvisa. Thank you Chitungwiza Hospital. I think chipatara chatinoenda nechinoenda anawo po chingono zvakasiyana because kusina mushonga ndekupi. So ndevamwe vezanu vari kutoti aiwa iwa havasi kuzviziva, vari kutoziva kuti zvipatara zvakatoiswa mishonga, zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Asi vanhu vari kungoti aiwa munyori akarohwa nestroke akaita paralyzed akashayigwa mishonga, zvinobva zvaita zvakanaka kuitira kuti tigotaura nziyo imwe chete. Vamwe vakati ukaita accident and you get hospitalized ndopa uchaona kutoti machunks haisi nyama. So you think that all those people who are dying vachinzi vakafa because they were not assisted, people are lying here? You think people just have fun nekungotaura zvinhu zvavasiri kuona? You will never understand until it happens to your loved one. Kana uri muZimbabwe dai wati hlo muromo wako wanyarara. How many of our artists have died nekushayirwa help? Imbaba imika sapotai pati yenyu mushe, but haikuona kutaura zvisina basa pakuti mahospital ane mishonga iwo asina. If you love your party, then you will do what is right. Endai kuparara nyata uku munoona zviri kuitika. Masilingi ari kudona ane mamolds. Vanhu vari kutorwara nekupinda muchipatara ichocho. Chitori chigehena chidiki. Chakanakira situation iyi, musi waunoita accident okurwara hazvinei kuti uri webato ripi. Chero uri weZANU kana mushonga usingoripo uchafa uchishayigwa kana pain izi chaiyo. Ndosaka nyika isiri kunaka. Munoshandisa propaganda instead yekutarisana nechokwadi, then you fix the problem. Ndokuti munanga kwako kuomberera iwe here nevanhu since murimi muri kumunyepera. To our surprise, people buy their own things vachienda kuchipatara, kutenga tsono, kutenga jekiseni, kutenga mshonga, kutenga mapainizi. Chaunozongosvika kungoti nesi ndibai pakati, dei taigona kuzvibaya. Aiwa taingozvirapa tiri kudzimba dzedu. Tiri panyaya idzodzo dzemuzvipatara, ngai izvezvi haisisina ambulance, vanga vane mota 1 yanga isiri fiti. So pane mudzimai anonzi Patricia Nyona 35 akanga anzi aenda hake ku Bulawayo kunoitwa emergency C-section nekuti kungai kwanga kusina zvikwanisiro zvokuti theater yavo ishande. Guys, remember Nkai is a very big hospital inoita maoperation nezvese, but tsono nezvimwe zvakadaro zvakanga zvisiko. Kukanzi better amanyisiwe kuMpilo Central Hospital uko kwanga tanoita emergency C-section. So vari munzira kudaro mota yakandorova poto zviri ndokubuda iyo ichibva ya overturner. Mai ava ndokubva vashayika. Driver vana kukuvara uye nesi vakakuvara havo vakazondopuwa treatment kuInyati Hospital ikoko. So guys, ndo zviri kuitika izvi kuti
in as much as we want to ignore ambulance inonzi inobva kunkai vanoziva road yenkai bulawayo guys yakatongozvifira zvayo emergency c-section yacho unosvika watofa road yacho hapatorina zviripo ambulance chero ikanzi kwai inomanya ichiedza aitomborinidhi kana kutomboridza malaiti because inenge iri yoga murodhi hamuna kana dzimwe mota asi makomba ari murodhi imomo hapana zvaunenge uchiita. So driver vaitoedzawo kuti vasvike vasevhe upenyu hwemunhu uyu but aiwa zvakazoramba hazvo ndokubva vangofira murodhi. Saka tiri kuti kumhuri yashayikirwa inguva yakaoma zvikuru, kushayikirwa nemwana, kushayikirwa nomuzukuru zvakaoma zvazvo uchiti rega ndiedzewo kunowana help kuzvipatara asi zvataurwa natinopona kuti genocide iri kuitika munyika medu aiwa ndizvozvo. Guys, I think it is time yekuti titaure zvakaipa zviri kuitika zvatati tichitaura kumaZANU-PF supporters aya kuti hapana need yekuvigiridza mukuru kuti asazive zviri kuitika imuchiba mari. Ngaazive zviri kuitika kuti kana achikupai mari kuti ndaimugadzira imi moenda kunogadzira. Ivo vanorapwa kuSingapore havafambi neroad vanofamba nemahelicopter vanofamba naHarare drive ndo yakagadzirwa. Saka vanoziva seiko dzimwe nguva tinongoda kusora vanhu vasina mhaka asi people surrounding the president are also very dangerous guys. So tiri kungoti let's push this video maybe ingasvika kuvanhu vari responsible vazive kuti aiwa zviri kuitika mumastreets umu zvakaoma pamusana pe way yavari kutrita nayo vanhu. Mahospitals angova marangwanda chiko naimi.